vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa, message ichibva kune umwe mwanasikana. Mwanzi, makadi zvenyu mukomanashi, please post for me. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri nherera. Ndingangoti ndiri munhu wekuti kana hama chaidzo handitombozivi kuti hama dzaamai zvekare nehama dzababa vangu ndingadziwana kupi. Zvakaitika kwandiri ndezvekuti amai vangu vakashayika apo pandainge ndichiri mudiki. Ivo amai vangu vainge vakangoita zvekungomitiswawo nababa vangu. Saka ndakabva ndazotanga kuchengetwa nagogo. Then gogo vakazoti vashayika, ndikabva ndazongotorwawo nehama dzaamai. But ndainge ndiri munhu wekuti ndaigara ndichingoshungurudzwa ndokubva ndazotiza pamba paamai nini. Pandakatiza pamba paamai nini ndainge ndiri kuma 9 years. Ndokubva ndazongotanga kungofamba ndichingotenderera. Ndakabva ndazongogumawo ndava kushandawo mutauni. Ndainge ndichingoshandawo parank ndichiri mwana mudiki. Nguva yacho iyoyo pandainge ndava kushanda murank, I think kuti ndainge ndava kuma 12 years ikoko. Ndokubva ndazowanawo basa apo pandainge ndava ne15 years. Ndakangohaiwawo neumwe murume uyu akatanga achiita sekunge ainge achindida, but ndainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti murume uyu pandiri ainge achimbodei chaizvo sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki. Iye aipota achiuya kuzodya sadza pakantini ipapo apo pandainge ndichishanda. Kudzamara azotaura nemurungu wangu akabva ati iye ainge achida kuti inini ndinge ndichizoshandira mudzimai wake ndiri musikana webasa. Ndo amai vaya vandainge ndichishandira vakabva vazonditora vakabva vanditi vainge vanzi vange vachizouya neni kumba kwemurume umwe uya ainge ari customer yedu, aipota achiuya achizodya sadza pakantini ipapo pandainge ndichishandira panguva yacho ipapo. Panguva yacho iyoyo ndakabva ndazoendeswa kumba kuya nemurungu wangu uyo wandainge ndichishandira. Ndasvika kuya mukoma ndikabva ndazotonzi ndainge ndatopinzwa basa. Ndakabva ndazotanga kugara pamba pevanhu vaya ndichishanda semusikana webasa. Vanhu ava mukoma vane maclaims avo egold akawandisisa, ende kumaclaims kwavo hakusi kunzi vane mamain aya ekutoti anotoshandawo zviri pamutemo, asi mazhinji acho maclaims acho kunonyanya kushanda makorokoza ende kunofiwa zvisingaiti. Kumamaini uku mukoma kana kusati kwafiwa zvinenge zvichingonzi kwakaoma, goridhe harisi kudhuuka. Asi kana kungangogara kwafiwa chete unozotonzwa zvava kunzi kwakati goridhe raputika. Ende kumamaini kwavo ikoko kwavanenge vaine maclaims ndo kwacho kunobva kwazonzi goridhe rinenge raputika. Chandakazofind out mushure mekunge ndava kushandira vanhu ava ndechekuti kumamaini uku kana kuri kunzi kunenge kusati kwafiwa kana kwagara nguva yakati rebei kuchingonzi kuri dry, baba ava zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaibva vatora rimwe monaki. Pane rimwe monaki randainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichizoribata. Monaki iri mukoma ndeaya mamonaki ekudharadhara, ende monaki racho rainge rakasakara rinongogara mugaraji. Garaji racho rakati kurei zvekuti unokwanisa kutopaka mota 4 at the same time. Vanhu ava mukoma vane motikari dzakawandisisa, saka mugaraji imomo nemanakiro amakaita ndo munogara zimonaki racho iroro rakasakara. Vanobva vazoritora baba ava vobva vazoriburitsa panze, robva rarara riri panze riri pakati pechivanze rinenge rakavhurwa. Then vaizoti kana vadaro paisambotora kana mazuva. Then kumamaini kwavo uko kwavaine maclaims waibva wazotonzwa vachiti hanzi kwafa munhu, ende munhu aizoti kana afa kumakorokoza ikoko kana kuri kunzi munhu anenge aita zvekupondewa, then goridhe raizoputika ikoko raiputika zvekuti vanhu ava vaibata mari yainge yakawandisisa. Asi chandakaona pamari yavo ndechekuti mari yavo imari yeropa, ende
pane pakazotanga kurwara imwe hanzvadzi yemurungu wangu iyeye wandainge ndava kushandira, ndokubva ndanzi inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizochengeta murwere. Takabva tazosimuka tichibva muguta umo matainge tichigara mukoma, ndokubva tazoenda kumusha tichienda tichinotora vatete vaya. Ndakati ndichinotarisa vatete vaya mukoma ndakavanzwira tsitsi. Recently pane rimwe vhidhiyo ramakatora, so pane vamwe gogo so vainge vachitaura pakamera, ndo zvainge zvakangoita vatete ivavo. Uchinyatsokuona kuti munhu uyu atambudzika kusvika kwekupedzisira. Yet murungu uyo wandainge ndichishandira aiva munhu wekuti ainge aine mari. Apa aine mari kudaro aiva munhu wekuti aigara achingobatsira vatorwa. Takazoti taenda tikanotora vatete vaya, ndo pandakabva ndazotanga kuvachengeta. Inini mukoma pandakatanga kuvachengeta vatete vaya ndainge ndisingatombozivi kuti kana munhu afa anoita sei. Ndakazotanga kunotisa kuti ko vatete ava zvavanokwanisa kutomboita kana 20 minutes munhu asingafemi asingaiti sei. Ndakazoti ndataura nomumwe musikana uyo ainge achishandawo panext door panguva pandainge ndichiri kushandira vanhu ava, ndo paakabva anditi hazviiti kuti munhu atore more than 30 minutes asingafemi asingaiti sei, chipfuva chake chisingafambi. Munhu iyeye kana ukaona zvaita sekudaro zvinenge zvichitorevera kuti munhu anenge afa. But mukoma ameno kuti zvinoitika here kuti munhu anotombotora 30 minutes chipfuva chake chisingafambi, munhu asingafemi akangonyarara akati zii. Kana ukamuguma kudai so unotonzwa kuti munhu uyu chatova chando, munhu anenge achitonhora. Vatete ava zvavaizoita ndezvekuti vaibva vazongotura mafemo paya pavanenge vava kutanga kufema, vachirakidza kuti kwacho kwavanenge vabva kunenge kuri kure kure. Ndo zvainge zvichiitika pana vatete ivavo. Vakabva vazongotanga kungohumana vari voga. Vaiti kana varara vaingotanga kungorotomoka vachingoti nyoka yabhudhi iri kundidya ndiri mupenyu, ndibatsireiwo kani sekuru, ndibatsireiwo hama dzangu, nyoka yabhudhi iri kundidya ndichiri mupenyu. Saka vaiti kana vahumana kudaro so vaibva vazotanga kutukwa nemuroora wavo, mudzimai uyo ainge ari mudzimai wabhosi vangu. Zvose izvi mukoma zvaitika inini ndaibva ndazodzingwa muspare room imomo umo mandainge ndava kugara navatete vaya, ameno kuti ivo vaibva vazosara vachivaita sei vatete ava. Nekuti ndaizoti kana ndadzoka dzimwe nguva ndaibva ndazoona kuti maziso avatete anenge akatsvuka achirakidza kuti munhu achema, munhu anenge achirwara sometimes anenge ava kusagona kuzvitaurira. Saka ameno kuti vatete ava vainge vachivashungurudza kusvika palevel ripi mukoma. Zvakazotanga kuitika ndezvekuti ndakabva ndazongotanga kunzwawo mamwe masounds zvekuti kurara chaiko kwainge kwava kutonetsa. Vatete zvavaizoita ndezvekuti vaizosimudza ruoko rwavo vakanongedzera mudenga, vakanongedzera kune ceiling. Vachinongedzera kudaro sound iya mukoma yaibva yatowedzera. Munoona zviya zvinoita nyoka kana ichifamba, unotonzwa kuti chinhu ichi chiri kufamba inyoka. Hakuna imwe mhuka kana kuti chipuka chinofamba senyoka. Nyoka inotongonzwika kuti apa pafamba nyoka. Vaiti kana vadaro mukoma vaibva vaburitsa ziso vachirakidza kuti ivo zvose zvinenge zvichiitika muceiling vainge vachitozviona. Vaizoti kana vatanga kuhumana vaibva vatanga kuti bhudhi hamuna kana tsitsi, shuwa hanzvadzi yangu mwana wa vaibva vatanga kuti shuwa mwana wamai vangu hauna kana tsitsi, ungandibvisa pamusha pangu kuti ndinge ndichiuya kuzodyiwa nenyoka yako. Tarira uone kuti nyoka yako iyi iri kuda kutondidya. Ingawani hanzvadzi yangu hauna kana tsitsi, kowadii wangondinzwira tsitsi nekuda kwekuti ndiri mwana wamai vako. Ndo mahumaniro acho iwawo avainge vava kuita. Then vakati vanyanyisa kurwara vatete ava, then ivo bosi umwe musi nemudzimai wavo vakabva vazongokaruka vabuda mubedroom mavo. Ende mukoma vakaita sekunge vachawisidzirana pasi because mafambiro acho avainge vachiita vachibuda mubedroom mavo vaita sekunge vanhu vari kutiza something chavainge vaona mubedroom mavo. Kana
ari semudzimai wabosi wangu akatongobuda mubedroom achimhanya asina kana bhutsu. Vanhu ndokubva vatongopinda mugaraji, tikabva tatonzwa motikari 1 yatostatiwa, ndokubva vatongobuda. Hatina kutomboziva kuti vainge vaenda kupi kana kuoneka, vainge vasitomborina kana kuoneka vana vavo. Vanhu ava mukoma ndokubva vazoita 5 days vasipo pamba. Asi kubva zvavakazobuda mumba, masounds aya ainge ava kutonyanya kuwedzera, ainge ava kuitika kunyange ari masikati. Vaitonzwa kutoti pane nyoka yainge ichifamba iri muceiling. Zvose izvi zvainge zvava kuitika. Vana manje vainge vava kutya. Vana ava mukoma vakangorara, vakangoita zvokungoungana vari mudining. Then mangwana acho makuseni vasati vatombobuda kuti vange vachienda kuchikoro, then amai nini munin'ina wemukadzi wabhosi wangu akabva azotouya. Ndikabva ndatongonzi ndinge ndichirongedza hembe dzevana nemamwe maspare uniforms evana. Ndokubva ndaita sekudaro, tikabva tarongedza zvinhu zviya mumotikari yacho. Vana ndokubva vatoenda. For the next 4 days mukoma ndakabva ndazosara ndigere ndiri ndega pamba ipapo, ndigere nemurwere. Zimba rose, munongoziva mazimba ekumayadhi kuti anenge akakura sei. Apa rainge riine mazirooms akawandisisa. Apa vatete vainge vava kuhumana vachingotaura zvimwe zvinhu zvainge zvichingotyisa. Umwe musi ndakati ndiri kukitchen, because ndokwandainge ndava kutongofila very comfortable. Ndainge ndichingozviudza kuti if anything happens then ndinobva ndazongobuda mumba ndichitiza. Ndakabva ndazongonzwa kuti vatete vainge vachichema. Ndakabva ndamhanya ndichidzokera kuspare kuya uko kwavainge vakarara. Ndakati ndapinda muya ndokubva ndaona kuti mumba mainge muine chimwe chimhuka. Chimhuka ichi mukoma handizivi kuti ndo zvacho zvavanoti zvidhoma here kana kuti zvikwambo, nekuti chimunhu ichi chandakaona chainge chakaita kunge chimhuka ichocho mukoma. Kana kuri kunzi ndikanzi ndinge ndichimezha marebero acho achainge chakaita, ndingangoti chainge chakareba kusvika mumabvi angu awa kureba kwacho. Chimhuka ichi chainge chakaita kunge chimunhu chainge chichidzura vhudzi ravatete. Ndokusaka ivo vatete vakaridza mhere kudaro. Saka icho chimhuka ichi chakati chandiona chacheuka ndokubva changotiza. Chimhuka ichi matiziro acho achakaita hachina kujamba nepahwindo kana kubuda nepadhoo, chakangoita zvokungonyura mumadziro. Ndokubva ndatonzwa chichingorudza mutsindo chichiratidza kuti chainge chichitiza. Mukoma, zvinhu zvose izvi zvandakaona zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Apa munhu wekuti ndinge ndichiudza zvose izvi painge pasisina. Then painge pasitomborina wekuti ndinge ndichikwanisa kuzivisa. Zuva rechi5 kunze kwainge kwava kuda kunoyedza, ndipo pakabva pazongodonha imwe nyoka. Nyoka iyi yakangodonha ichibva muceiling. Ndokubva vatete vatanga kugwina vakagwina zvainge zvichityisa zvekuti kana ndega mukoma ndakabva ndangotiza ndichibvawo pamubhedha. Ndokubva ndaenda ndikanomira kuri nemubhedha, because magwiniro acho avainge vachiita ainge achityisa. Apa zvose izvi mukoma zvakaitika pandainge ndiine 17 years. Apa ndiine 17 years kudaro mukoma ndakatarisana nechitunha. Apa vavakidzani vacho vose vainge vari vavakidzani vabhosi vangu vainge vasingatombotaudzani nevarungu vangu. Apa inini kana foni chaiyo ndainge ndisitomborina, because mabhadharirwo acho andainge ndichiitwa ndainge ndisingapiwi mari mumaoko. Ndaingobvunzwa nabhosi wangu kuti mwedzi uno uri kudei. Kana ndikavaudza kuti ndikuda foni kana kuti ndikuda chakati, vaibva vazongonditi iwewe uchiri mwana mudiki, kana ukazoita zvefoni unobva wazotanga kuita zvevakomana. Mukoma, ndakashaya kuti ndoita sei. Ndakangonogara mukitchen. Apa ndainge ndava kungochema ndichitya. Then kunze kwakazoti kwayedza, ndo pandakabva ndazotanga kufamba. Ndakafamba achiri makuseni, maybe ndikangoti ndakabuda mumba imomo somewhere kuma 4:30. Kunze kwayedza zvekuti ndainge ndava kukwanisa kuona kuti ndiri kutsika papi. Ndokubva ndazobuda ndikabva ndazotanga kuenda kumwe kwandainge ndichiziva kuti ndokwainge kuchigara imwe hanzvadzi yabhosi vangu. Apa yainge itoriwo murombo. Ndakafamba almost 2 hours kuti ndinge ndichizosvika ikoko. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndazovaudza zvose izvo zvainge zvaitika. Takabva tazotanga kufamba tichidzoka zvekare kumba kwabhosi wangu.
asi nguva yose iyoyo yatainge tichifamba vainge vachizama kuti vange vachifonera bosi wangu, asi foni dzabosi dzainge dzisingatombopindi. Takazoti takwanisawo kusvika panzvimbo yekuti mari yavo yainge yava kukwana zvino kuti tinge tichikwira makombi kuti tidzokere kumba kwabosi. Ndo patakabva tazokwira kombi. Takati takwira kombi mukoma, tichingonosvika pamba ndokubva tatoona kutoti gedhi rainge rakavhurwa, ende mavhurirwo ainge akaitwa gedhi zvekare nemotikari mapakirwo acho adzainge dzakaitwa. Ndakatoona kutoti bosi kana vari ivo vainge vadzoka pamba vainge vachirakidza kuti vainge vakatsamwa. Hameno kuti ivo vakabva vazviziva sei kuti tainge tasvikawo, because navowo vakabva vabuda, vakangoita zvokubuda nemugaraji ndokubva vatanga kupopota. Apa inini ndainge ndatovhura gedhi, vakabva vatanga kundipopotera, vakabva vandibvutira remote, vakanditi, ko iwewe akupa mvumiro yekuti unge uchipinza vavengi vangu muyadhi ambori ani? Vakandituka mukoma vachindisikiza nemambama, ndokubva vanditi enda unogara mugaraji. Mukoma ndakabva ndazoenda ndikanogara mugaraji. Vakabva vapopotera sese vavo vaya avo vandainge ndaenda ndikanovaudza kuti munin'ina wavo ainge ashaika. Vakadzingwa sembwa mukoma. Vakazoti vadzoka bosi vangu vachidzoka apo pandainge ndakagara ndiri mugaraji, vakangonditarisa vakabva vazoridza rimwe zitsamwa, vakabva vazodzokera mumba. Iniwo mukoma nguva yose iyo pavainge vari mumba, handina kana kutomboziva kuti chitunha chehanzvadzi yabosi chainge chingorimo mumba. Chakaswera mukoma chitunha chiya chingorimo mumba. Apa inini ndainge ndakangopakwa mugaraji ndichinzi usabuda, usafamba, usaita sei. Saka ndakangoswera ndakangogara mugaraji muya. Then dzakazoti dzava kuma12 am ndainge ndatobatirwa nehope. Ndo pandakabva ndazovhenekerwa nemalights emotikari. Pandakamuka ndo pandakabva ndaona kuti pane motikari yainge ichitorivhesa ichipinda muyadhi. Motikari iyoyo ndakati ndichingonoitarisa ndikabva ndatoona kutoti motikari iyi imotikari dziya dzevanhu vanoshanda kumuchwari. Pakabva pazoburuka vamwe varume vaviri ndokubva vazotora chitunha chavatete. Ndakavhunduka mukoma kuti saka muswere wese wezuva chitunha chavatete chainge chingori mumba, ko zvii zvainge zvichiitika? Saka bosi vangu vakazoti chitunha chehanzvadzi yavo chatorwa. Ndo pavakabva vazouya kwandiri. Zvavakaita ndezvekuti vakabva vazokika cheya iyo yandainge ndakagara, ende makikiro acho avakaiita ndakaona kuti panapa ndinokwanisa kuurawa. Mukoma vakati vapinda mumba vachifambisa, ndakabva ndangorohwa nehana, ndikabva ndanzwa like izwi rakangonditi tiza tiza. Mukoma ndakabuda mugaraji muya ndichitiza, ndokubva ndabuda panze pegedhi. Ivo pavakaona kuti ndainge ndisisimo mugaraji, ndo pavakabva vazobuda panze pegedhi vachifambisa vachidongorera dongorera kuti ndainge ndaenda kupi. Izvo inini mukoma ndainge ndahwanda. Izvo mukoma inini ndainge ndakatohwanda mustreet imomo, because painge paine imwe imba so yainge iine hedge. Ndakabva ndazongoenda ndikabva ndanohwanda muheji muya. Ivo bosi vangu vakangomira pakati peroad ndokutarisa tarisa. Pavakaona vasingandioni vakabva vazodzokera mumba mavo ndokubva valoka gate. Mukoma from there on ndakabva ndazotanga kufamba, ndichifamba ndokubva ndazoenda mutown. Ndakati ndava mutown ndikabva ndazorara mutown. From there on ndakambogara mustreet nditori street kid kusvika ndazongodanana neumwe murume out of desperation. Ndiye akazova murume wangu wekutanga iyeye wandakazoita naye vana vaviri, but unfortunately marriage yacho haina kuzolasta. From there on ndakati ndarambana naye, ndo pandakabva ndazotanga kutsvakawo basa. Nanhasi uno mukoma ndichiri kungoshanda semusikana wemumba, but zvose izvi zvandakasangana nazvo mukoma handina kana kumbogara ndawana counseling pakuchengeta kwose kwandakaita murwere, pakuzofirwa zvekare nemurwere apa ndainge ndichitori mwana mudiki. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika kwandiri zvakasiya imwe pain mumwoyo mangu zvekuti sometimes ndinoti kana ndikazvifunga ndinonzwa like pfungwa dzangu dzinotomboita sekunge dzinenge dzichida kurasika, ende ndava nedambudziko rekuti ndinopota ndichirivara. Izvezvi zvinoitika kwandiri ndezvekuti ndinokwanisa kungogadzika ingava iri key kana kuti foni pandinenge ndaigadzika, asi ndinobva ndakanganwa kuti ndinge ndichizowana chinhu chiya mukoma. Ndinenge ndatombovhendenyura imba yose, asi mushure mekunge ndatsvaka chinhu chiya chandinenge ndichitsvaka
sometimes ndinozotoona kutoti chinhu ichocho chinenge chiri pachena, saka handizivi kuti urwere here wandatova nawo kana kuti zvinhuwo zvingori normal. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Kuita kunge movie chairo. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Anzi sometimes ndinotomboita problem yekutoti ndinokanganwa kuti zvinhu zvandinenge ndaisa pasi ndinenge ndazviisa pai. Ndoita nguva yakareba ndichingotsvaka chinhu chiya. Please ngatimubatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section.